Baby, unotombonditengerawo chicken nayo. Mari asi kubhadhare ko. Ndotoiswawo shuwa uripo. Wait me this, wait me this, wait me this. Ah, happy. Boy, unenge uchiita. Ayo, saramba kanyarara. Unenge uchiita. Iyo sha, ndara nini? Uyu ngambomira uyu. Mudzi atombomira kuita. Iyo sha, JB wakuita. Taura nini? Aiwa, auti ndikusiyeka. Auti ndikusiye. Iwe nini? Ama sports apasina izvo. Ndipo kaja kubva wangu takanoita masports takana mabudo izvi. Hapana. Aiwa, urambe kana jane jakubva rangu. Tipe kuno sini. Chakuona chii? Ndipo ka agajeti. Ah, ningodze wacho. Ndipo. Ndipo, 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 ndipo. Pesini, ah, pesini, pesini, pesini. Ajara zvakapusa mfana iwe. Ajara kuitira vanhu vese. Aramuda bana aro. Zvakapusa uda tisanganisa nemafight, mafia takaneta, manje watokaura ndezvako kajara. Jesus. Blood of Jesus. Pepa, ke wanitongorwadziwa vanhu maraini ava. Havasina. Jesus. Abona wauya nemari yangu iyi. Handina sha, ndokugira mangwana. Satoita sei nhasi udeya? Nasiya ndetomboda soda, but hey, mawanda. Konzungu hanzungu bo kana magaka nini. Hanzi chimbosiya, handeda soda mudai. Saka uku hausi kutotosa. Auri apiyo akasika pingera. Run. Kochine. Ko awa ndiwapi chimwe? Jesus, Jesus. Ha, blood of Jesus. Usandibati kuti hare. Nebutsoka nayi newo futi here pepa? Kufuna kuti Jesus. Ameno iwe, ha, ameno iwe. Run. No.